Greetings and welcome back to chirongwa chenyu checonversations namukoma honest. Alright, ngatipinde hedu munyaya yedu yekutanga. Ndiri mukadzi ane mereji yangu yava nemakore. Handisi kutaura izvi nekungotsvaga kuti ndinge ndichinzwirwa tsitsi nevanhu, no, asi ndiri kuda kungozarura mwoyo wangu kune vamwe vakadzi vari muwanano kuti vandinzwewo pfungwa dzangu. Ndauya pano nezvinhu zvinondinetsa. Ndanyarara kwenguva yakati rebei asi handichagoni kuti ndirambe ndakanyarara. Nekuda kwekuti nyaya yangu handina kuona yakakodzera kuti ndinge ndichidurura kuhama neshamwari, saka ndafungawo kuzviisa pano. Ndine confession yandaiteerera mukoma, uyo aitaura zvekuti murume wake anonyora pastatus kana vasiri kuwirirana. Wangu murume haaite izvozvo, anonyarara zvekusanditaudza kana kutopedza mwedzi wese tisiri kutaudzana, munhu akangondinyararira asiri kunditaudza. Is this even normal? Kune vari mumamarriages ndizvo zvamuri kusangana nazvo here izvi? Musakanganwe kuhwandisawo chitupa changu mukoma, please. Inini hangu semaonero angu ndinoona sekunge those men vanoisa marelationship status issues avo pamastatuses emawhatsapp havasi mature enough. But on my side, I can't cope up my husband kundinyararira kwenguva yakareba kudai so. Kana tisiri kuwirirana, murume wangu anongonyarara zvekuti mumba munobva matotonhora chaiko. Haatombotaure kuti chii chiri mumwoyo make. Haatombondibvunza kuti tiri kurongei kana kuti titaurirane nezvatichada kuzoita nezvazvo. Ndinopedzisira ndava kunzwa sekuti ndiri kugara nemumwe munhu asingandione semukadzi mumba. This issue yakatomboita worse zvekuti takatombosvika panyaya yakati bhohwa muna December. From that time takanetsana zvekuti munhu akaninyararira for 2 full months. Aitomutarisa kufesi kwake ndichimunza kuti ngatitaurirane, asi munhu aingondipa silent treatment. Haaresponde even kana achinge abuda kuenda kubasa ukatry kuda kumusenderawo text yekuti my husband, how are you, anongoblutika hake. Haaite kana masmall talks kana kutaura kuti let's fix things together, nothing. Ini ndinogara ndichiedza kuvhura nzira dzekutaurirana naye asi munhu anoramba akandinyarara as if I do not exist. Ndiri munhu anobatwawo nema-emotions and kana ndikasataura zviri kundinetsa ndinobatwa ne-anxiety. So imagine 2 months munhu asiri kutaura newe asi muchigara mese muimba imwe chete. Haazi hake munhu akaipa murume wangu nekuti haandirove, haaite zvekudhakwa sezvinoitwa nevamwe varume, but iyi nyaya yekunyarara ndiyo yave kundipedza zvishoma nezvishoma. Ndakatombobvunzawo amai vake kuti nhai amai, chii chaizvo chinoitika pamwana wenyu? Vakangonditi ndizvo zvaiita baba vake kudhara asi vakazochinja. Vakatsamwa vanonyarara nguva yakareba. I just ask myself, is this even normal? Ndiri kuona sekuti kungonyarara kwakadai kunoita kuti relationship yedu igozosvika pakuparara. Unozopedzisira wave a total stranger kumunhu waunofanira kunge uri close naye. Ndakatombofunga kuti maybe pane zvinhu zvandinenge ndaita zvakaipa, asi kana munhu asingataure unozoziva sei? How can you fix things? Marriage is supposed to be about communication, kubatsirana and facing problems together. Asi kana munhu akangonyarara sedombo, unotanga kuzvidya wega mupfungwa. Ndipo paunozotanga kufunga munhu zvekubuda panze kuti unotsvaga mumwe munhu wekuti unge uchitotaura naye, ndipo panotangira nyaya dzese dzekuzoita zvikomba ipapo. This thing is not right at all. Mukoma, I cannot handle this anymore. Ndinodawo kubvunza kune vamwe vakadzi kuti mumarelationships avo kana mumamarriages izvi zvinhu zviri kuitika kwavariwo here? Murume anonyarara for weeks or months asingataure. Is this how real marriages work? And please ngatiregei kutukana kana kungosekana. I'm sharing this, maybe mumwe munhu angandibatsirewo noruzivo rwake or at least andiudzewo kuti chii chaicho chatingaite kuti tinge tichigadzirisa zvinhu. Ndiri kungoda kuudzwa chokwadi, izvi ndizvo zvinofanira kuitwa nevarume here kana kuti ndiyo yatova emotional abuse yacho? Ko kana munhu wakangonyararirwa, how do you solve this issue? Ndiri kutenda kuti une wese achanzwa nyaya yangu achagoveranawo neni maonero ake zvine respect pasina kutukana mukati. Tese tiri kudzidza, ndanga ndangoda kutaura zvinhu zviri pakati pemwoyo wangu. Ngatibatsirewo vahanzvadzi vedu ava. Nyaya yavo yakaoma, yeah, because kunyararirwa, that is emotional abuse. Because how do you know kuti like munhu ari kufungei kana kuti ari kurongei mupfungwa dzake? Please varume, let's learn to be serious. This thing of ladies complaining every day kuti zvakati varume vatiita zvakati. Ngatimbodzidzei kuva nekhe nerudo nemadzimai edu tisati taita zvimwe zvinhu zvese zvatinenge tichifunga kuda kuita. I know tofanira kuita basa, tofanira kutsvagira mhuri yedu chikafu,
mari and everything. First thing, charity begins at home. Ngatitange taona kuti vakadzi vedu nevana vedu they are receiving the same love yatinoda kuzoreceivawo nesuwo patinenge tava free tisiri pakutsvaga mari nezvimwe zvinhu. Ngatiite sekudaro. Let's move on to our next story. Makadini mukoma, ndakanzwa avo vaitaura zvemagaka vachiti zemo ravo rekuda kurarwa nemurume riri too much. I thought isu vakadzi who can stay for life tisina kana kuita bonde. She must observe chikafu chaari kudya kuti chakamira sei before adye, because nowadays nema GMO ari kubva kuSouth Africa uku ari kutopandutsa chero vana vadiki chaivo. Unoona mwana mudiki achida varume kana vakadzi vekuita navo bonde. Inini hangu kana 2 years pasina murume ndinopedza. Ndinoona vazhinji vanoavoida matopic aya. Nyaya dzemagaka, nyaya dzezemo nedzekuita bonde ndinoona sekunge matopics aya ari kutouraya community kana asingataurwe nezvawo. Unotoona musikana wechidiki achitotaura kuti zemo rake rakanyanya zvekuti anenge achida kungorarwa nemurume chete kuitira kuti anzwe zvakanaka. Ndinoramba ndichishamisika ndichizvibvunza kuti ko vakadzi hatifanire kungogara takadaro here pasina kana munhurume anotitokonya, because as far as I can see tofanira kunge tirisu vanhu vanozvidzora kudarika vanhurume. I remember ini ndakapedza 2 years ndisina kana murume ndiri ndega. Hazvina kureva kuti ndakanga ndisina mafeelings, no. Ndakaziva kusarudza nguva, moyo uye chikonzero chandinoda kuita pamusoro pezvezvinhu izvi. Nyaya dzizhinji dzinotaurwa pamusoro pekuti vakadzi vanozvibatsira dzinonyadzisa mufunge. Zvinhu izvi hazvisi kungoafekta vanhu vakuru chete, kunyange vana vadiki unotonzwa vachinzi kamwana aka kanetsa pano pamusha. The biggest issue is vanhu havasi kumbotarisa chikafu chizhinji chavari kudya. There are a lot of foods, especially zviri kubva nekumabhodha uko, kunyanya kuSouth Africa, izvo zviri kungogadzirwa pasina kucherechedzwa kwakakwana kuti chii chaizvo chirimo mukati. Zvinhu zviri kudya vana vedu zvinoita kuti muviri wavo, pfungwa dzavo nemafeelings avo ebonde ave high kudarika kudzidza kana kuva nediscipline. Vamwe vana vatove nemafeelings ari out of control. Paungamboti kamusikana kane 14 years amitiswa nemukomana wake ane 15 years. Mukomana wacho anenge asina kwaanokwanisa kuwana mari kana musikana wacho. Saka unozvibvunza kuti bonde rachona vainge vachiriitira pai chaizvo. Maconfession akawanda ndinonzwa vanhu vachitaura kuti vanoda kugara vachirara nevarume. Ndinoona sekunge vanhu vasiri kudzidza kuzvibata ini. Hazvina kunaka kuti tirambe tichitongwa nezemo redu. Tinofanira kunge tiri isu tiri kutonga zemo. As long as wave an adult, unofanira kuziva kuti hazvifanire kudaro. Tinofanirawo kuita researches about the food that we consume. Chikafu chatiri kudya chinogona kungokanganisa hormone balance yedu. Tine fast foods, tine processed GMO fruits nema vegetables, zvinhu zvizere chemicals. Ayo anoita kuti ropa remunhu rugare richimhanya-mhanya. Ende ropa rikamhanya-mhanya, you know what happens? Zvinopandutsa muviri wemunhu. Munhu anozotadza kuzvibata nekuda kwekuti anenge adya chikafu chaasiri kuziva kuti chii chaizvo macontents arimo mukati, kwete nekuda kwekuti anenge ashaya murume. Tiri kurasikirwa netsika, discipline zvaiitwa nevekudhara vechinyakare. Vana vave kudzidza kubva paTikTok, YouTube nemamwewo maplatform. Hapasisina mubereki anogarisa mwana wake pasi kuti vataure nezvebonde kana nezveunhu. Chikafu chinofanira kudyiwa nemunhu nechisingafaniri kubatwa. Vese vabereki vava kutya vana vavo. Zvekuti mubereki mwana wako achikuvhunza pamusoro pezvebonde, vazhinji hatidi kuinzwa nyaya iyoyo. Tinongopopota tisingatsanangurire mwana zvakanaka. Ndinoona sekuti ngatidzidzise vana vedu kukoshesa hunhu, kuti mwana mukomana atange kutya Mwari asati afunga zvepabonde, kana kuti mwana musikana atange kuwana kukosha kwake pasina kuona murume semhinduro inogona kumuyambutsa mukati meupenyu hwake. Ndinozvibvuma, bonde rinodiwa asi harifanire kutitonga. Hatingasarudzirwe zvatinoda kuita nebhodhi yedu just because tinenge tadya zvinhu zvisingafanire kunge zvichidyiwa. Kana zvinhu zvisiri normal, unofanira kuzvibvunza kuti chii chaizvo chiri kuitika pandiri. Look at your food, your lifestyle. Pamwe pacho kungoswera wakangozvigarira pasi futi kunotoita kuti unge uchinzwa zemo just because there is nothing else that you are doing. Vanhu tinofanira kudzidza kunamata zvakare. Hatisi mhuka isu, tiri vanhu. Saka kune avo vanoti havakwanise kugara vasina kuita bonde, regai ndikuudzei, you can. Zvinototanga newe kuchinja maonero aunoita zvinhu zvaunenge uchidya uye kudzidza kuzvibata. Tisati tabata vana vedu ngatizvibatei. Tisati tabvunza kuti sei vana vedu vari kupanduka, ngatitange tazvionera patiri isusu vanhu vakuru. Zemo harisi riro dambudziko, asi kusaziva kuzvibata ndiro dambudziko hombe. Ngationgororei our lifestyle, then we can start from there. Mashoko anokosha atanyorerwa. Tinokutendai nekuti share information yakadai. Tell us what you think in the comment section and let's move on to our next story.
Mukoma, ndakaba mari pabasa ndikachengetesa musikana wandaida kuzorora, ndikasevha nguva yangu ndiri mujeri. After that ndakazobuda ndikabva ndaita zvinhu zvandaida kuita ndichishandisa mari yandainge ndaba iye. So my story goes like this. Ndakarorawo mukadzi wandakazosiyana naye about 8 years ago, asi nyaya yangu inotangira kure kure. Ndakaita something bad zvakabva zvandisiya nescar, something chandisina mbobvira ndareurura kuchero munhu upi zvake, kusanganisira mai vangu, hanzvadzi dzangu kana shamwari dzangu dzepedyo. Secret iyi sometimes yaita kuti ndizvione semunhu asina kukwana. Ndakazvifunga ndega ndikazviviga mumwoyo, asi zvaingozivikanwa nemunhu wandaida kuroora chete. For my story to make sense, zita remukadzi wangu ndichangomuti Tari. Tari ndiye munhu wandakazoroora. Pakutanga ndisati ndaita zvandaida kuita, ndaimutyira. Ndiye munhu akaziva zvinhu zvandakaita ende haana kumbobvira andijaji. It's because mazuva ese aita sekunge anonzwa zvinhu zvandaida kutaura, kunyangwe ndisina chandainge ndataura. So one day takazodecida kuti tinge tichizotaura nyaya yezvinhu zvainge zvaitika. Ndikataurawo nemukadzi wangu ndichiitira kuti ndiwane kumurerutsira mutoro wandainge ndamuremedza. Kupinda kwandakaita muusungwa kwegore nehafu, ndakaendeswa kujeri ndichipomerwa mhosva yekuba pabasa pandaishanda. Ndainge ndakanganisa hongu, asi pandakaita zvese izvi ndaitobatsiranawo nevakuru vepabasa pakuita uori uhu. Ndaitovawo munhu akaremekedzwa panguva yachona iyoyo. Ndakazobatwa hangu nemhosva, but mukusungwa kwandakaitwa hakuna akakwanisa kuzviziva, just because handina wandakaudza. Kana kujeri hapana akandivhizitira. Pandakazongobuda ndakavaudza kuti ndakanga ndamboenda kunze kwenyika kunombotraya zvimwe zvinhu zviri nani. It's because mari ndaiva nayo ka, so zvaitova easy kuti ndinge ndichinyeba. Ndakabuda mujeri ndikaita zvandaida kuita, ndikabva ndatovhara chapter iyoyo yokuti ndaimbenge ndakasungwa. Ndokutoenderera hangu mberi neupenyu. Ndichibva ndatobva munzvimbo iya yandaigara ndikanotanga upenyu hunyowani somewhere. For 8 years hapana munhu akamboziva kuti chii chaizvo chainge chaitika, but mukadzi wangu Tari ndiye ega aingozviziva izvi. Nekuda kwekuti ndaisada kuti ndimuvigire, ndaida kuti zvinhu zvedu zvingove transparent from the beginning. Pandakatopinda mujeri ndaitofungidzira kuti zvimwe ndichasvika ashandisa mari yandainge ndakamuchengetesa, kana kuti ndichadzoka ava nemumwe munhu obva andiramba. Dzimwe pfungwa dzaingoti achazongondisiya achingoti uri zimbavha remunhu, ungabe mari yekuti ungochinorora musikana uchitorasirwa nebasa nekuda kwezvinhu zvakadaro. Pazvese zvandaingofunga ndakavharirwa, hapana zvaakamboita. She looked at me akabva anditi, zvawakanditaurira hazvichinje munhu wandiri. Zvawakapindana nazvo ndizvo zvakakuvaka kuti uve zvauri nhasi. And she kept that secret kusvika nanhasi hapana kana munhu ari kumbozviziva, kunyangwe shamwari dzake dzepedyo kana hama dzake. It's as if zvandakamuudza zvese akangozviita brush off, akangozvichengeta mumwoyo, akangoti handina kana mumwe munhu wandichaudza. Haana kumboda kundishandisa kana kuda kundikumbira mari nekuda kwekuti aiziva kuti ndinayo. Akatondichengetawo semurume wake. Nhasi ndiri kunyora confession ino ndichichema. Mukadzi wangu ave ne3 months abva pamba. Haana kundirova, hatina kutukana kana kuitirana zvinhu zvakaipa, but ndini hangu ndakamurwadzisa emotionally pandakatanga kumubudira panze. Ndinoreva kutomuhurira chaiko, kutokanganwa zvese zvatainge takavimbisana nekuti mukadzi ane secret yaakandichengetera. Ndakangosiyana naye nechikonzero chisina kana ma-explanations. Ndakangomuudza kuti handisisina ma-feelings newe, kuti ndava kuda mumwe munhu besides iwewe, handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiita barika. The truth is, ndakatanga kuzviona sekunge I'm overqualified kuti ndinge ndichinodanana naye just because iye haana kana chikoro chaainacho. Ndichitomutarisa ndakatanga kutomuona ari kamwana kekuprimary chaiko. Ndichiti ini ndave munhu mukuru nawo, ndava nemabusinesses, munhu anodiwa nevasikana nevakadzi vakawanda. But panguva pfupi iyoyo yandatotamba ndatozviona kuti zvese zviri useless. Chifambi chinongonakidza chete uchichiita mukadzi ariko kumba, kana wakuzozviita wave free, hameno zvazvingori. Izvezvi handichatombode vanhu vechikadzi padhuze neni. Ndinongonzwa voice remukadzi wangu richitaura neni. Tari akandichengetera secret yangu and akaita kuti ndiwane peace neidentity yangu zvakare. Pekupedzisira ndini ndakamurasisa. Ndinozvipa mhosva nekuzvibvunza kuti ko zvandakaita ndakambozviita ndichifungei chaizvo. Kuramba mukadzi akaziva zvinhu zvainditambudza asi akasarudza kundida zvakadaro. Izvezvi ndiri kuedza kuda kudzokerana naye, but I know ndakamuuraya emotionally. Kunyangwe tikazodzokerana hedu haasisina trust yakafanana neyaimbova nayo kudhara. My fellow brothers, ukawana munhu anenge achikubata zvakanaka, especially mukadzi waunenge wakabvisira mari, munhu iyeye mude, usamukanganisira. Mukadzi wekuti chero ukamuita sei haafe akaexposa zvinhu zvakaipa zvawakamboita kumashure. Varume, munhu iyeye haazi wekutambisa ba. Vangani vanoti vakanetsana kana kurambana nevakadzi vavo wobva watofumurwa pamberi pehama neshamwari. But zvandakaitirwa naTariro
zvinoita kuti ndione sekunge vamwe vasikana nevakadzi vese vari useless kuda kwemademands nezvinhu zvavanenge vachingoda kwandiri vasingazozive kuti kumashure uku pane aivepo ndisati ndava nezvinhu izvi. Please ndapota musazorasikirwe nevanhu vanokuchengeterai zvinhu zvamusingaudze vamwe vanhu. What a story. Thank you for sharing your story Mukoma. Ngatinzwei kuti munofungei pamusoro penyaya iyi. Tosangana zvakare muepisode ichatevera.